Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Right, tadzoka zvakare kuzotaura namai Archbishop pamusoro pedambudziko ravakanga vainaro kana kuti ravainaro mukati meupenyu hwavo. Sekuchema chema kwavakaita amai Archbishop vakataurayo kuti murume akangobuda mumba, murume handichazive kuti ari kupi. Vehama wee, ndoita sei kana chekudya chaicho hapana. Takazoita urombo rakanaka ndokutsvaka Archbishop ndokuvawana. Archbishop ndokutaurawo divi ravo chikonzero chakaita kuti vabude mumba. Takati aiwa, zvichida kuti nyaya yenyatsopera regai tinotora amai Archbishop, imimi Archbishop padivi totaura pamwe chete munyatsoonesana imimi kuti chaita kuti mukonane kusvika ipapo chii. Amai Archbishop makadi? Mafara here ndichiuya nado? Mafara, ndamboona Simairo vane kuti kana hagi. Ibva pano amai havakudi, hongu ndiri wrong.
vefa kugadzirisa kuti ndisasvibawo nekuchechi ndofunga nemapepa akazobudisa tenda kupolisa okutoti chechi yakatoti amai havatidi bati pakuenda kundorora chechi inaenda kurora asi vakabudisa mashoko kuti amai havatidi saka ina hama dzangu ndangodzudza kuti ai pane mapepa akanyorwa zvikasenzi ai mapepa takamamirira ngavachipe tichaona zvekuita nawo vakatomamirira mapepa acho kuti vamaona hati aiwa hatimanikidzi muri kana hati munhu achada achidi achada singachengetechi mwana wayo ehe nemapepa acho ngatigamuchidzi saka kubva pavakaenda vane tutudza 2 weeks 3 weeks Madonna nzasi kutengwa mazo kuti chinhu chikatorwa chikereti pa week every week chinotsa chikereti chese unoziva kuti unonyura uno broker saizvo zvindato broker eh sa chikafu vakakubaya chikafu vandipa asi panda kwaya last week makati mumba munesawo ehe mai munesawo tichiti mai musina chiripo changa chape aiwa akatanga kuuya ndiani chikafu kana kuti ndini imimi ndova chikafu chazouya ehe alright ehe anditika aiwa vadungu maita basa Archbishop mabvuma kuti muzogara nemudzimai wenyu tichiita nhaurwai zvari kukutaurirai muri kuzvinzwa ndiri kuzvinzwa hanzi kumwe kwese kumawirirana asi nyaya yakaita kuti imimi nemudzimai wenyu munyanyopesana inyaya yemurwere akauya mumba saka muda kuti titaure here takagara pano nemudzimai wenyu kuti zvechokwadi Archbishop Dongo makabuda mumba nepamusaka pekuti makatadza kuregerera mudzimai wenyu nekuti akanga atsiurana nemurwere aisiriyo nyaya sekutaura kwari kuita handisi kupindirana nemataurero ari kuita munoziva zvimwe zvinhu unongoona uchingozvichengeta uchiti munhu achaita zvakanaka asi wozoona kuti pamusoro pechimwe munhu anoita chimwe oita futi chimwe oita futi chimwe ukaedza kumutsiura nezvazvo asingakwanise kuzvidini kuzvigadzirisa kana kuzviregedza zvachose izvi zvekuzvivarwere izvi zvakatozouya mumashure taakutopinda tapuwa mvumo yekupinda chechi panapa nalandroad wedu panapa izvi ndo paakazongondiratidzawo kuti izvi haazvide kana kuti haazvifariri asi nyaya chai chai yainge yakatonyanya kundibata kubva kumashure inyaya yandakamutsiura nyaya yefoni tichiri kumbogara kugoromonzi nyaya iyo inge ichitongondirwadza kusvika nanhasi ichinondirwadza yakazondirwadza wese landroad wangu abirwa mafoni ndo payakazonyanya kundirwadza nyaya yemafoni iyo nokuti nyaya yemafoni haina kutangira pano yakatangira kugoromonzi yese mudzimai wangu akaba foni yemunhu mukombe akabvisa line akadelete mamessages akauya nehandset kumba tikanetsana nenyaya iyoyo kusvikana ndazonyarara panyaya yacho iyoyo ndikati okay izvadini izvi zvapfuura tava kunogumanje kwakanzi kwanhongwa foni mumahuswa paseri pejurahoro iri pamberi apa ndikati zvikanzi mwana anhonga foni anhonga foni ndikati tionei foni yacho ma ndaona kari kafoni ketach kakadai so keblack asi kakanga kasina chivharo chekuseri ndakaibatidza foni iyoyo ndobva ndaona nhamba dzangu dziri mufoni imomo ndobva ndaona nhamba dzevamwe vanhu vanogara mulaini munomu dzirimo mufoni imomo ha ndikati foni ndiye muno muraini ishi plus foni ndakamboiona foni ndeye vangomo iyi yabuda sei mumba ichinonhongwa mumahuswa yakanhongwana namai vacho nemwana ameno kwavaienda kumagrosok ndobva vadzoka vachiti tanhonga foni handitika ndakabva ndabatanidza nyaya yekugoromonzi nenyaya iyi manjei end haina kubiwa iri one nemwe kambudzi kacho yese ko mumba macho mavhurwa sei ndo iro riri kusaidi uko iro vangoma vagari pano vanenge kazhinji vanenge vari kubasa wiki rese vachiita naiti kubasa vachindipa vanoti ivo ndiri kushaya zvinhu zvangu mumba hanisi kuziva zviri kufamba sei ineo ndakaitawa mainvestigations angu
But pakazobiwa phone apa manje. Phone yakabuda mumba mavango. Phone yakabuda phone mbiri dzakabiwa ka twice kaviri. Phone idzodzo dzichirecoverwa. Maona manje. Amai nemwana vari pano mosva yaizonyanya kurembera kumwana. Mwana akarohwa zvakaoma. Ini ndakamurovawo. Andirika. Vango mukamurovawo mufundisi wedu kuchechi. Akamurovawo futi mwana kuti asare games kanzwa ishi. Asi pama investigations andakaita ndakaona kuti munhu akanga ari leader panyaya iyi ndamai vacho ani murikona saka nota isi foni yega yashaikwa mumba ma landlord andirika munhu ambotora foni goromonzi ndozona pana apo popi wa football chinizo zvakandirwadza goromonzi anambobvira kwatorwa ndobva kwauya ndobva kwauya vana vangu vechechi panapa Mumu wako ya nika pesi kake, dobu wapinda mumbao, dobu wakwanzi begi rafurwa, kwa biwa $3. Marindu vayeto shaikwa. But mwanaka zoro wana maya wa manji, mariyo ikadini, ikabuda. Following Sunday, takaita masande collections hapa, papuda $6 ya kabuda ipapo, dobu ndaiisa pa msoro pe ma radio. You see, tango buda kupirikeza wanu. Ndakabuda ndichipirikedza vanhu ndichidzoka ndakaona basara $2 saka nyaya yekuba imanje yakabva yakora chi kora muto saka pakazoya nyaya yekunzi varwere anzonaka iye ndaka iye amai ndakabati nini amai right drought tizoenda panyaya yevarwere papindo amai hanzi navangomu mune roko navadongo mune roko Nyaya iruoko haina kutangira pano. Goromonzi. Pano. Mari yechechi. Ndiri kuzvinzwa. Kugoromonzi vanyepa. Asi pano handizi ndaiba. Mwana. Ini ndaitwa mumashure. Ndisiri kuzva kuti mwana ari kudii. Sekuru vakatozoti maidongo mwana wenyashata. Hamene pangu amuratidza pane mabhiro avo anogara. Vavhura mabhiro meme varusha kana chi? Kana peni kana wani. Mazvona. Vapazoti ah. Ndikati aiwa ndakaonawo ane bhilo yakadi yamuri kutaura akati ndapowa pa wachitaura mimi ma wachitaura here anzi pa road apa ma wachitaura ma wachitaura zvia ndakatombvunza ndozvakadini asi kuti ini ndinotsigira mwana kuba ini ndinganyepa ndinotsigira mwana kuba yekugoromonzi vanyepa asi efoni pano aiwa ndirikuiziva ichokwadi mwana akatora zvino handirambi asi ndinambomuti iba foni zveshuwa akanonga tichinda kuchigaya uko nai mwana akanda ndonga foni mumahuswa Foni yote katozidzosera kuti ah sekuru foni yenyu yakadi haiziri here tikatofamba na sekuru wangu ma kinda mashamwari amao mese tichitaga nawo yechi pa second round kwete kuti ndinotuma mwana aiwa asi saka yegurumunza hapana nyaya vari ah ini yegurumunza hangu ava creator ndisi ya mai vanayo ah ya ndidi kunyirembe bhanema yepagurum aye gurumunzi manyepa ina ndidi kunyepero taurai chokwadi sezvachiri ndinozoya mafoni pana pa kwete kuti ndinoba andibini yema foni mwana ndinokumutuma haisi mhosva kubereka Mwana kana atadza ndiwo munhu wese. Kwete kuti inga mhosva yekuti munhu unototi achienda nodo kuti mwana aba. Pane zvinga kunga wakiitera kuti ungatutira kuti mwana wako aba nokuti ndiye wako. Handi kana wandichora ndine vana vangu. Hanzi munhu unodonza nemasanzo aro kana damu. Handiti. But ndakatarisa ipapo takagara tese ndoke 2 years. Kumusha wako nikungotambudzika. Havana chavarikiendesa. Ndofunganika weka zvino zvakaenda. Haa. Chatienda kumusha ko. Ndada kuti ngoclear zita renyu. Eh aiwa pana ndirambi. Asi egoromonzi handidi kureverwa nyaya. Pano amurambe chii pano? Kuti mwana akatora foni makule mhango. Nemapeni. Vakatoterwa mapeni. Ningimo muchiwa zvakatorwa. Kumari mumba musiri. Musiri medu akatotorera maive kuchechi muchikwama make. Handisi kuramba. Ndikamurova mari ikazodini? Ikazobuda. Mazvona. Osaka pesa apa mwana amusiri mimi. Aiwa ina ndibini. Handiti. Na baba kudai. Handiti. Handitori zvinhu zvevanyi. Handiti. Nyangu wangu wabvunzawo ndakapindawo here mumba maundi nechandinotora varipo. Ah kana uchinzi kubaka kuda kuti unotora usingaonekwe. Ndizvozvo asi hangu inini kuba hangu ipapo ndikupupura pamberi pamwari handipi. Asi mwana ndiakadini zvake. Vakutondinyepera. Tsanangurai kuti aipinda sei. Zvokuti aipinda sei nhende zvizivai ndichinda kuhoda mafrizidzi. Handi zvatorwa ndisi pano. Ndikuzi handi kutori pano ndondoda madonuts. Ndamusiya pano ndende kutora madonuts. Angatora ndiripo here ini. Handinotora ndisi pano. Adirika. Ndikatsigira mwana kuba here. Aya zviti. Hande pane murwere yamama kutaura vana. Pane varwere yakatanga muna February. Pane vanhu vakasvika pano apa vakasvikira pano invert. Ndakatora dzimai vangu tikapinda mumba. Ndikati amai vanhu vasvikira pano havo naivachena muromo nenzara.
Pataenda pa yavarwere. Yavarwere kuti dopa kanzi dopa ni Mungu dopa ni chikumbu chenyu chakabva chaita kuti matsiura mudzimai wenyu mudzimai wenyu ndokumbira regerero ndokubudira pachina zvakare kuti muchiri kundipfimba imimi ndakakuudzai kuti izvi kaizvi zvinogona kuzondiremera kana kuti handizvigoni asi vatadza ipapo vatsiura murwere akanga ari pano achina matirwa makavatsiura vavatsiura haimimi teki teki pachirungu kwete sandizvo mafambira zvakaita nokuti iwa hapana pandinoti pakakanganiswa nemunhu kana kuti nemurwere wangu panapa vakandisumawo kuti tiri vaviri kuti munhu akanganisa pakati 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 handirangariri ndiine pandakaudzwa haana chakambotaura ndakatongona yamheremhere ichibva nokumusangana hazvina kutaurirwa panapa hazvina kutaurirwa panapa panapa paingoitwa maaction chete pazvakatangira ndipokuti ndakatora adzimai vangu tikapinda mumbawo ndikati madi kubikira vanhu ava vabva kuchitungiza vabva kure ende kuma3 kunoko vatoone nzara havana chavadya kubva makuseni vabikirei ti ndakakanganisika adzimai vangu vakandipopotera tiri tu mumbawo kuti handibikiri vashandirwi ende handipi chikafu kuvarwereni panapa sachose handina munhu akandiudza kuti ndinoita izvozvo nyaya icho ikazonopererawo kune vakuru vebhuranji redu rechechi ri panapa kuseri kwauka kwataipaka motikari ndoko kwaikazonoperera ndobva ndamuregerera akakumbirawo regerero akanzi nababa ivavo kumbirawo regerero ndobva akumbirawo regerero ndobva ndamuregerera ndikati ngazvirege kuzopamwa futi izvizvi usazvipame because ukamhura vanhu vauya paruoko rwamwari kuti vapone kana kuti vanamatirwe kana kuti chinamata uri kumhura mwari cherega kuzvidzokorora futi mudzimai wangu ndakuregerera zvachose ndakamuregerera zveshuwa kubva February, March, April tazienda kumusangano tasvika kumusangano ndobva atorana navamwe amai kuva vaenda kuoni ndoko vakanoudzwa ikokoko kuti ine zvevarwere kumba kwangu handizvide ende handizvifarire ndofunga ndoko vakataura nezvemusikana iye watatinaye panapa mai vaaitaurira vanotonzi vanotori amai vanga vatobvawo kumusha kwavo kuzosanganawo nemwana vachiona utano hwemwana handitika ndobva vataurirwa nyaya ipi mai ava ndo vakazoya ndobva vaisawo mumusasa mune mamwe madzimai shoko ndobva rafamba ndobva razara kuvanhu vese ndakazovhara musangano kwasara one day ndatoona kuti vanhu havaisiri pamberi pani pamwari ndobva ndakaona kuti aikazvi nemasaini andiri kuona kumba nezvazvoitika pamba musangano neiyi yakamboitika i handitika dzaambiri yemukadzi anoba pamwe chete nokuramba varwere kana kuti kuramba akogamuchira vanhu zvanaika ndinogara sei nemunhu akadai izvi zvakatanga kundibata zvakadzika dzika but hazvireve kuti ndakanga ndatoti inini mukadzi anjani ndakazama kuti ndimutigadzirisane adzidze kuti zvinezvizvinezvizvi hazviitwe kana uri munhu wani wamwari takagara takangodaro nyaya yakazomuka majendi epamuromo yekutaurisa kundituka kana ndaakutukwa ndotukirwa zvikwereti zvakasara kwandakaroora maona manje to anondituka aine chinangwa chokuti ukangondirova chete ndakumhanya kumapurisa chechipiri munhu uya wekuti zvebonde zvanga asingadi nezvazvo achiti kana kungoti 2 minutes arara so anobva akotsira akambotanga achikanda mwana pakati onamirira kumadziroko iwe izvinobuda here izvi unenge uchindinyoresa ka kana uchiita izvi handizvide zvinhu izvi takaedza kutseketudzana ndofunga takatora pa 3 months zvinhu zvakadaro zvichiitika kusvikira ndatena brain dzangu kuti no izvi rikandisiyene nazvezvi hazvindifaniri kundibvisa pamberi pamwari rikandiite basa ramwari wangu ndakanyarara ndona musiya akadaro amai mainzwa hanzi varwere ndakakuregererai asi makazoenda kumusangano wechechi ndo makazanga kuburitsawo imi mashoko ekuti ava vanhu ava handikwanisi kuvagamuchira kana kugara navo ndo panga paitika nyaya yemusikana uyu ndo payakaitika ndo panakati zvinhu kana zvichidai zvinonetsa hangu handikundi sezvandakataura pokutanga zvaya zvatoitika ipapo zvichingobva mukuitika ndo panakazvitaura handisi kuzviramba asi nyaya ndakavati sori havana kudaira ivo vari kuti ndakakuregera aiwa varikutaura ivashandirwa kauya pano vangobvawo kwavabhonzi bikira chikafu chikafu chacho handina chechi yacho haindipi chikafu ndochiona kupi chikuru chechi haikupe chikafu
Kudzidziswa kwese kwekuchechi kwakaitwa sezvavari kutaura. Zvikaperera ipapo.
vakapakutanga kwavo shua aiva mutsigiri akakwana achiita zvese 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 asi ndakazongoona kuti pakatanga kupinda ka spirit kekunyima ka spirit kekunyima ndokazokonzeresa mitauro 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 yese vanonyima sei imumba musina chikafu vimwe vasingatambira vasotambira basa 2 years basa amutambire 2 years musingatambira mumba amuna chikafu dongo muda kuti vape chii mumba musina rai ndichikutaurira chokwadi chakakwana chizere ipapo pesi pauri kuti mumba amuna chikafu ndakatambira mari inini last week but one andirika ndobatazo jambo kaimwe chi week posto tambira pa fortnight takangopiwawo mari dzekuti endai munobatsirikana andirika ndakauya ndine 160 pa 160 ndakava pa 100 makapiwa 100 nambo yoonei ndio ndakaona ndaimbotaura hapana hapana imbochema chikafu ndotaura chokwadi maangobuda muchiti muri kuenda kunhamo ya maka iko rent makabvisa mari pa 100 yandakakupa kuti badhara rent rent ipi yemwe zvapera handiti aitengesa vakatora miti vakanya miti kuchikoro handi vakaenda nemiti kuchikoro aiwa kusanyepere vana aiwa vanotora miti here ini ndini ndakatambira mari kubasa ndikakupa 100 mari dzenyu munoti handitambira ndikaenda hamuna here kuhani hamuna ndakaenda nemari handizivi ini kana kuti ichi vakaona mari aiwa ima hamuna kupiwa here 100 tomboti yavari kuda figa yekwava ina basa ima hamuna kupiwa here 100 100 ndakapiwa kumambota hamuna kupiwa Alright. Ndava 300 ndo Maria vakatangisa business ravari kuita. Ini 60 ndo pandaenda kunhamo. Ndakashakirwa na sekuru kuwedzi. Ndichisanda notengera mukomana ari kumunda kwangu chimwe chikafu. Ndo pandatodzoka kwangu ndisina chi. Ndisina mari. Ndo patajamba wiki rapfuura rine rapfuura racho iri. Handitika tichizowana mari this week iro riri ratabva. Maona. Ndora somutsa hondo yese kunzi uri kundinyepera uri kundinyepera uri kundinyepera kuti aiwa mari inobuda Fred. Fred yacho mari yakabuda kuma late. Kwakuisina kwakuwana mari. Kuenda kuma change man, ma change man hasi kwaaneka ari kusungwa. Hazvaneka. Saturday ndobva ndamukira pa ndamukira mutown. Ndobva ndanotenga grocery. Yese rine ma rine receipt ii chikafu chavari kutaura ichi. Rine receipt iyo ii. Ndokuvai graji chikafu. Ini handaunge ndatoziva kuti muno atondishibisa nyika yese kudhara. Ma, ndaendakaziva kuti muno atondishibisa nyika yese kudhara. Negrocery rangu ndandisingamupe panguva iyoyo. Ndaibva ndatomusiya asina chinhu. Akuti atengerwe nevanhu vari kunzwa kuti Bishop wakaipa. Handiti. Pane mai dongo nyenya dzimwe tinge tisingari kudzobvunza but tidzimuna kuti zvina nevanhu vabudira nepachena. Ndizvozvo. Nyaya yebonde mbome yakangakamira. Bonde ndokairara vakapeka vachiti kwai ndiri pamweya. Haindiri pamunamato. Oh, what is my business? Haiti kwa ndiri pamunamato ndiri munhu waMwari ndikubata munyamato yevarwere. Ava. Kwete zvavari kutaura ndakanda kuti zvimwe zvacho vangu. Vasunga bondi. Vakaramba sazvezvi zvinopeka vakadai vangobvisa bvisa chete. Asi nhasi ndiri kuhwa kundichinjira nyaya. Asi ndiwo vaiti kwa ndiri pamunhu ndiri pamunamato. Zvine izvozvo. Handi zvanoita muchiti ndiri pamweya. Ndichikupona ne. Amenos. Ndiri patakazvona kama kutiza maundogram dama force. Right. Ehe. Ini mumba maiti kwa ndiri pamweya. Kuti zvamai motaura. Iyo kadongo. Aiwa. Manga mati amai ndovai. Ndakati kwati kumati. Ini ndimaiti muri pamuya. Iyo kai. Pachidzidzo chese chinoitwa chema Christians. Hakuna zvinhu zvakapusa zvakadaro zvinoitwa. Hakuna. Enda hakuna munhu anombofa akataura kuti ndiri pamuya kana zvenyama zvauya zvenyama. Hakuna. Vochinjanya saka mai. Yake chete iyo. Aiwa mai zvichire. Asi vairamba. Aiwa maizviti aina namboramba. Even kusei ndikafuma ndichikubvunza zvimwe zvinenge zvaitika usiku. Waitanga kundipengera ndopakatanga kutaurisa kwako ipa. Zvinhu zvaitika usiku zvizvi. Handi zvinhu zvaitika usiku kuti vaudzi. Yezvipi. Right. Uyi. Aita bonde nemunhu asingaonekwe nemaziso usiku uyu. Zviriko here? Pamwe ndichitora mavideos acho ndiye aya delete futi. Ndichitora mafotos akaisa makombo mudenga kudai. Zviriko here izvozvo? Mafotos iwayo achaya delete. Ndikaudza muningina wake, ndakafonera muningina wake ndikamutaurira ari ku Bedbridge. Muningina wake akandishauda zvakaipisisa. Yese. Kuti munotaurire zvinhu zvakadaro kuna sisi vangu. Ndobva aisa nyaya kuna nate zvaro vangu. Akabva afonera vana baba kumusha. Ndobva aitomboita mhere mhere. Ndakango ikundawo iyo inokunyarara. Dai ndisina mumwe munhu wandakaudza ka. Zvaiti chakuti ndakaudza muningina wake. Makambudzwa na Bishop kuti iwe ndikuona pane zvauri kuita uri kuita bonde. Aiwa imi mune pfungwa dzenyu zviri ko here izvozvo? Ndiri benzere. Ipapa asatata kutaura pfungwa dzangu asi ndiri kuti mbudza kuti vakakuudza here. Aiwa ndizvizivi. Aiwa hamuzvizivi. Vakakuudza here kuti ndivo zvauri kudaro kuchiita. Havana mbozvitaura.
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Saka iwewe chiwa fonera uti gogo ndiri kukumbira uriregerero iyo vadaro vachabva vatanga kutaura neni toisa process yekuti ukumbirirwe uriregerero kuchechi yese udzokedzana nemadzimai esangano andirika munhu akatanga kufona so gogo ndiri kukumbira uriregerero nobva atanga kuchema kuda nobva ati but bishop wenyu kuno kuvari kuita upombwe anonaka yai mwenye yega isi ndakutoshamisika paya. Saka ndinokuregerera kwa semi nyaya dzakwedzi iwo chingoramba chingonditanisha nezvinhu zvandisingaite. Mona ndopandakazopotera kuna tete ah tete ndikadzisirewo munhu wangu kuti
ndiri kutoona kuti ndinofanira kutomubatsira ndini pa brand dzake tiyeone kuti todididi tobva ahudzwa zvokuita ndakaona sekunganzwisisi pamusoro paizvozvo haana kana one chakadini chakanzwisisa even mukavabvunza ivava maona mai saka kundituka achida kumhanyira kuenda kumapurisa kuti ndimurove ndozvinhu zvakaita kuti ndisuduruke izi even panyaya hazi kundituka Kudaro nemuto upi ende ndinobva ndatukwa musi wenda kazotukirirwa manje
Ndakazo tukirirwa zvandakanyara nazvo. Saka ndopandaka vandadini. Ndatoona kuti handi pane amai archbishop trout tipedzi. Vakati gadzisa ka. Zvinhu zvazvatoitika kudhara. Tona matana. Vabvunzere teta. Vabvunzere. Vakati ndakuda kutengesa ka. Vaiti maidongo chireke kupinda muchechi mevanhu vamunona matana. Ava vari pa. Ndikatorega. Zvikatorega. Bati vava kuti fomera nyaya kuti kwai vakazotanga. Ndakabva ndarega ini. Handiri. Handi pane ya yemwana yekusayamwa. Vadongo imimi ndakakubvunzai. Mukati mwana akatadza kuyamwa mukapa zvikonzero asi mukati hamuna kuzozvitsvaka. Vadongo ndakavabvunzeni kuti mwana haana kuyamwa vakasvaka. Vadongo nditaure panakavabvunza kuti mwana haana kuyamwa makandipindura kuti amai vachinzwa pazara. Ndakapindura kuti mwana uyu asina kuyamwa akazonoponera ega kuchipatara. Asi takachitsvaga chikonzero chakaita kuti mukaka wemwana uome. Pakaonekwa kuti pane chisimba chemoyo uchina chakabata mukaka kuna mai. Maenda nani? Naiva. Iyo. Kupi bajini? Taurai chokwadi kuna patakambofambira. Ndo chokwadi. Mazoya makabva matondirapedza koshandira hatina patakambofambira. Takaenda kuna madzimai uko. Ah, ndakaguma ndine nhumbu. Pandakangosunguka mukati muchechi bvamatoparidzwa kunzi hapana anofahwa kubuda koshandirwa kunze. Ndo zvaiparidzwa kuchechi nana amatsenyengwa nemi muchiti hatichakana kubuda kunze. Asi nekuda kweproblemi iyo iyi. Hatinamboifambira. Taurai chokwadi pano. Kuipa nekusimba kwaitanga yakaita. Hatinamboifambira. Hatinamboifambira. Munhu angoda kuti chibisa. Hatina kumboifambira nyaya iyo. Sekondo kubva kumukaka womwana wakangooma mahara here. Asi hatinamboifambira nyaya. Ndati mukaka womwana wakaoma pasina chiripo here. Saka imhosva here kuoma kwomukaka womwana. Imani muri kutaura kuti muri 2. Hamusikuwirirana kuti mwana atadza kuyamwa. Maka mire. Mwana atadza kuyamwa. Mumwe ari kuti akafamba mumwe ari kuti hatina. Hatina ndinganyepera kuti ndakafamba ndisina kufamba nhere. Saka chikonzero chakaita kuti mwana asayamwe chii. Chakaita kuti mukaka womwana wa. Chiri kundinetsa ini pano tumi. Mumwe ari kuti takafamba. Mumwe kuti hatina kufamba. Ndakaguma kuenda kuti nhumba. Mumwe anati kuti aiti munokanganwa. Kwati nezera reni iri. Ende hapana. Inzwa. Hapana naini manzika. Oh, ina nambo famba na wini. Hatina mbo zvitsvaga. Ava kungonyepa kungoti senge yanga yagara yabuda. Rega ndichingozama kudi kusvimba. Kuda kutozama kuti chibisa. Mozoya here kuti vakafona kumunin'ina wangu vachiti hanzi. Kuda kuti ndivengane nehama yangu vachifona vachi kumunin'ina wangu vachiti hanzi. Ndatuta zvinhu. Sisi vako vati ndiri kudanana newe. Akatondifonera bheki ndikati hauna kunge wazvitaura here. Hatina kuzvitaura pai. Vai takazivana ini musati vazivana nemi. Ndo pamwe pacho pawakandituka zvimwe zvakanyanya kundikumbura ipapo. Vatofona kumba uko. Ndinoramba kuti kuti makadana nayo. Musi wacho ndo musi wawandituka zvakanyanya. Vakotsvaka kuti kundisvibisa nechi? Izvozvo. Nehama dzangu bati ina hapana hama painondiramba. Iwo ndo vanongosiiwa chete. Ina hapana panenge pesana nehama ini. Handinga pesana nemunin'ina nokuda kwokuti vazodai. Aiwa handipesani. Kusanganisa nyaya. Ngatipedzei nyaya yekusayamwa kwemwana iyi. Aiwa zvino kwapedzwa kupi makafamba here? Mbomira kusanganisa nyaya. Nyaya yekusayamwa kwemwana iyi. Hausi kupada kuti pabuda. Asa tina kwatakambofamba. Kwakanzi pane chidhimoni chakabata mukaka womwana. Asa tina kwatakafamba. Kwakanzi kune chidhimoni nani. Mwana yakazvarwa asiri nomau. Mwana yakazvarwa ine magwanza magwanza ganda rake chita semunhu mukuru. Izi mwana uyu. Asa tina kumbofamba. Nhendo bvuma kuti akafamba sina kuzvifambira. Unozviramba seiko. Hanzi zvekutaura kuti mwana akazvarwa ari ndizvo here zvino na bishop. Kuti aine magwanza apa. Magwanza ndochiisha. Skini yake ngore. Skini yake yakanga iri here mwana muchichi. Aiskini yake yange yakati yemunhu mukuru. Yanga yemunhu mukuru. Haina ndirambi papa yange yakati yemunhu mukuru. Asi zvokuti takafambira zvemukaka. Hatina mbofamba vari kunyepa. Vari kunyepa. Vatore chokwadi hatina mbofambira. Hatina ndikumbinyi. Inga ndabvuma wani kuti aiwa anga ane skini yemunhu mukuru. Mazisa ake shiwanga akatotsvuka zvokuti ndakatoti mwana wangu chii. Ipapa ndisi paramba. Asi zvokufambira mukaka hatina mbofambira. Vadongo. Pa 2 years amagara nemukadzi. 1 year 6 months. 1 year 6 months. Tongoti 2 years pa istotika to the nearest. To the nearest. Chamunoti ni makagara pana. Chamakatadzira mukadzi wenyu chii? Ina ndachandaka mutadzira. Handina kana 1. Asi ndiye akandinyunyutisa nezvandatsanangura. Ezi nezvezvandatsanangura izvi. Asi ndakaitawo futi moyo murefu. Kuzototiza parapa kuti zamhosva. Ezi kuti zamhosva kuti handidi kufuma ndakanze ndakaponda munhu mangwana. Ezi bozi yabva ataura zvasisi wake Major Street. Abva ataura zvichi zvemapurisa. Uyo ndashatirwa ndodza munozoburitsa mubepa manje muchinzwa kuti munhu akagurwa musoro. But ndakatiza neupenyu hwangu ndichiremekedza mutemo wenyika. Ndoti ava kuti kataa kutaane masimba ekuti kukangonomangara kwamupurisa ndaroa unobva wabatwa. Nditika
Saka ndinoda kuti andisikuda kuti disturba basa rangu rekunamata nebasa rangu kwandoshanda. Yese saka ndozvakandisudurudza izvo because anotaita zvose. Mujenda girlfriend. Eh? Mujenda girlfriend. Mujenda girlfriend ikupiko makaona kwandinogara. Makasuduruka mujenda kupi? Ndakasuduruka nichi ini ndinogara kubasa. Dofunga mukira kusaina 6 wangu asiko amashamwa dzao dzakati havagari pabasa pana hapana pokugara ndakasvika na 6 wakuro kupabasa vasipa pokana ndabuda vakati haagari pano nokuti ndakavati ndirati dzei pano gara ndatomukira nokuti ane 1 week asinge yakumba ndirati dzei pano gara dongo svika igora dongo haagari pano nenda kupa even muswa ko chakaita kuti mumukire na 6 chi ndaizina chikafu chekupa mwana vakabuda pano sand aya makasvika here muchiti anogara pano kana ndakanzwa kuti anogara pano aiwa ndakafunga ndakavabvunza nikati vadongo vari kuti vanogara pabasa ndirikumbira kuti ndiradze makanga ndovakanga vakudzei eh nokuti vaimbonditi mama zvo vakashinjwa vanga singa vikumba vachiti ndashaya mari basi ndikurara kubasa machona ndichingonzwisisa ndichingonzwisisa zvavo saka ndouya ndakabvunza naye kuti nai ndikumbira kubvunza kuti mambo wapawo vadongo pavanorara ndepati nokuti kazhinji vachiti vari kurara kubasa ndina mari yebasi vanorara pati ndizvo zvati zvisi nemagadi Eh? Ni magadi. Eh. Kwe mairara papi mchinzi ni magadi. Amurari pano. Saka maenda kupi. Budai pachi. Right. Ini kana ndarara. Maenda kushamwari nyimongo daenda kushamwari yanga. Sari nyume kwa kushamwari kana. Iyo anozviziva. Vanozviziva. Ndinotobva pano apa. Inini vatende vangu vakawanda muno marara. Eh. Ndokwanisa kuenda kunotoni. Ndokwanisa kana kuya kuno. Ndokwanisa kana kuenda kuzengeza. Anzoneka. Mushiwaudzero ndaenda. Ndokwanisa kana kuenda ku ndikurira kwa ndokwanisa kuenda. Kwa tende wangu ndokwanisa kuenda kana kubudiriro iko amuna kutombobvira makuenda ai zvara chora vakasvika iro riro vachisunzwa kuti vadongo nhasi havapo panapa ndanga ndaenda kunototi ai hazvina kunzi nhasi vakatonzi amugare pano kopa maiti murikurara kubasa kana ndiri kubasa ndinorara muoffice mangu isi ndomuka zvandinofuga muoffice mangu makazviona ndezvandinowaridza makazviona Yes. Zvakaisirwa asi vanhu vacho vakaramba wai. Zvokuisirwa nguvai. Vanhu vacho vakaramba kuti vadonga vagara. Aiwa. 6 o'clock ndaenda vapo. Mata Alright, 6 o'clock muripo. Makazobva nguva. Ipapo. Ndakazobva ndakazenda kwa ndakabva ndafunga nayo kugara po 30 minutes nchibva ndabva ndaenda kumukoma wacho. Alright, manzwa kuti havagari pano. Chakaita kuti musarambi makamira ipapo chii kuti muzoona kuti chisika pagere. Vakati chienda hii kuna bankuru. Vachisana kupuya ndozvakandiita vanhu. Oh vanhu vacho. Eh ndo ndanati ndanai makaita pfungwa iyo kuti rega ndimire pano tirakona kuti anobva nekupi. Mumona mumona achisinga bva mati ndakubata. Hausikugara pano papa. Ndakufunga nayo kuti ndichinda kuna banku kuti kama vanoshanda padhuze nepapo. Ivo ndo vakatonditi chienda iyo kwa banku vachisano di. Saringa zoramba ndakamire. Alright okay. Plus mashikira vakaita. Eh. Approach yavo vakasvika vachivava. Ndizvo. Ah ndosvika. Vakasvika vachipenga. Andisiki njipenga ndipengi ndakasvika kutaura navachingo ivavo ndovari kutaura kuti ndina kumboshika ndi aiwa makasvika kuchipenga ndikavaudza kuti hamenyi yakabva kumba sandi up to now ikatuta zvinhu ikadi kubva kuchipikiri nesandi izvozvizvi unobuda una kana chitsando kana chipikiri chokuti unozovera window curtain hauna vakatuta angaitadza kuvaudza kuti yanga iri shamwari yavo kuita here kunoita shamwari yenyuku vakata ipapapa hangu handikundi kudaira asi hazvisi raiti eh andina mboshika njivavavira ndingavavira vachingwa murumo wangu Ndokasiko bvunza semunari pabasa munhu ngangoshika uchipengera handi chisvika gogo imamuka sei mamuka sei vandatoona vamwe inzi vanobva kumashingo angu ripo 40 sagadi handina mboshika upenga ndakasiko taura nawo zvakanaka ndipanda vataura zvirikudini pane moto apa zvivadataura zvirikuitika ehe asi nyango uchinzi pane moto sakasatiza o aiwa munhu autadzi kutaura kana munhu aita zvisizvo ungatadza kutaura here buti ndinotaura kana munhu aita zvasizvo ndinotaura ngatingoitirana zvakanaka ndimuno paridzoni tiregera toregera ndotogara zvakanaka zvopfuura kwete kuti zvamakirirana fanike mwana yakubai vengabva yatomakirirwa dambudziko remwana rokubai kuti ndore rimwe radaka aiwa harikunzi mwana harudzi imini aiwa ina ndibini nai kunoenda ndakamba kubirawo foni yanyumba menyu aiwa vhasi munyaya tirango aiwa ini ndina mboba baba akungonzira vanozvizira kupi aiwa asina ndina mboba ini ndingatova pa hombo Aiwa ina ndina hangu kumboba hangu ipapa vapo Saka nayi mai Archbishop Aiwa Mirai eh kuona kwenyu Ramangwana rakamira sei mumereji Andioni sepa ni mereji Ande maone rangu na maitira ava Ndaitoti wezera iri Andofunga ndichagara hamba semunhu akuna matasi Ah mabvira vira Machi vira vira che Ndaitoti vanogarikika nawo nchiti zera rakura mai Moto Munhu nokobatirira zvino nokosungirira zvino. Tu vari kutondinyepera. Chadaitena ndati kutora ndibini. Vanambobvira ndatora foni yavo. Aitora mwana ndende kundoti. Eh ipapo tapabva ndirakuenda pa marriage pakuti kuona kwenyu. Aina hangu andioni iripo ine maitira vari kuita. Iripo? Aiwa, umanikidziri. Usamanikidzira. Eh handimanikidziri. Zvokuti kutobuda kwavo muri kuona kuti turo mafemu kuti zvandibva. Akutura cheko. Akutura.
Ndiroda kuti mwana akwanise kuwana maporiji akanaka nemazai because munofanira kumupota muchimupwanyira mazai izi andina kuchitaura here izvozvo makataura kutaura nyaya makati next week but one ndozva makataura kuti ndirikuenda zvoga makati next week but one chirega kutaura nini kana ndakataura ndakatotaura handitika ndopoga pandaka pesira ipapa achipo gasi racho musina kuti sira mari tobika nei iwe wataura izvozvo handiti ndini ndinofanira kuona kuti ndomhanyama ndowaziva sei kana nhasi kubva Saturday ndoda kubvunza kubva Saturday up to now hamuna kusiya mari yegasi ari kudyira all right ndaitofanira kutokupa then Sunday iyo ndaifanira kutokusuka kupa mari yegasi nezvimwe handiti kasi ndakabva ndazviregedza ndakunzwa nyika yese yakundifonera handiti ka ndakabva ndazviregedza mari yacho ndiyi nayo saka ucharora masema ndo pandakabva ndakuudza kuti all right iwo wavhara auchagone kutaura neni asi handigone kukunyima everything chaonenge wauchida kwandiri chitaura nabamunini ndio andiri kutaura navo bamunini vakanditi hamungatauri neni izvozvo pedzera nani bamunini kana ukavaudza haiwa ndimbomira mandiuda kutaura zvandakavaudza izvo uri wapindurira seiko kwandi ndakavafonera ndikati iva bamunini vakandiudza ndochikupa ndokuigira zvauri kuda zvacho zvese hapana chana kamboramba ipapa asi matauriro wakandibata bhande rebhurugwa ndakudini hauna kwaunoenda ese uchitsvaga bedzo ndikurove ini paone ndatiza mhosva ndatiza kusungwa nemapurisa ndatiza mhosva ufamba mangu ikakurova unopona here mhosva ipi kana zvinyaya dzataurwa nai muchigara muchiwirirana ani ndozvauri kutaura here pesa apa kuti mudzimba mutori nevamwe vana vadiki vadiki kwamuri aiwa zvavaitirana zvavaitirana handiti bati vakangogara mudzimba nevakadzi amai hamugariki nemi kana zvaita izvozvo zvavangangodi
Regererai ndimo paridza kuti regererai. Ndakakufonera fonera gogodhangwa kuti ndakumbira regerero kuti bva tagadzirisa nyaya yacho. Iwo wakutotaura dzimwe nyaya dzisiri. Andi tiri kutaura nenhaya kuti makaramba kunjira. Ko, zvakare regerero waidarwei. Ko ndotadza kuti auya. Waidarwei regerero. Ndakurega kutaura. Ndakuvhurira nzira kuti ndara kuti munhu heri dondoregedze kwairega kutaura. Aiwa ndivharirwe kwairega kutaura. Zvofa utaura. Kasutaura. Zvakashata nokuti munozviramba muchechi. Bishop yekuziva kujerera kubvumidzake vakamisa zvikaiwe andidi mhombwe muchechi mako pakazara vanhu pajekerere saka zvitogozvibvumire right ndo iwowo ndo humbowo unoratidza character yekushumira kwangu inini handi ina handisi mhombwe handipombe handiite zvemagirlfriend rangu ibasa ramwari wakamboona mhombwe inodzinga madhimoni wakamboona nema pamwe ndezvemushonga ndoda kubvudza havaiti havasi mhombwe ndezvemushonga zvenyisi aiza havasi mhombwe ndiri munhu ari honest ndinoti munhu chitauri chokwadi hasi kuzviita ndabata ini ndafungira munotadza nei kundipa phone in 2 weeks ndichiona ndichinyatso kuti chokwadi idzi nini ndoda kuti mutidairewo ipapo mukandidairewo ipapo ndobva ndabvuma yangu ndakati ya bishop aiwa ndirubvira ka bishop ndopindura ndegazvo ehe ndoza ndirikupfaira kuti unodi kundipa 2 weeks kandi 1 week ndinyatso kunzwisisa ndinyatso ziva but vakabvoisa ma block yese kuti phone yangu isachabata saka nganza hapana nyaya Yisipo ipane nyaya munhu nosa mapi. Chirwe nditaura zvino. Marizina rakabhorokera. Eh, vataura pane yatora zvipinda yamataura iyi. Imwe inonakudze mushonga. Phone yangu ndo yanga yakushandiswa kutsvaga mhosva. Makondakts ari mufoni mangu akawandisa ndinofonerwa nevanhu vakawanda vanenge vachida kubatsirwa pamuchete nevanhu vechechi. Chero yangu ofungidzirwa conduct imomo inenge yatova nyaya. Chero pangone kwa kunziza dididi inenge yatova nyaya. Mapurisa vakatora phone yangu kuvakaenda nayo yese nema conducts. Kusika vasika pane mo conduct pavakabvunza kuti ko anonze mai Alice ndiani. Ndikati muzukuru wangu, muvabvunze yavo. Ndikati mai Alice ndiani mai dongo. Zvanza ndimuzivi. Handimuzivi. Ndinyepera ama akunyepa mazvona. Mapurisa ari kwako. Ava akunyepa ndakati muzukuru. Akamuramba. Zvimwe zvacho vakuru vakungondirovera. Kusika ndafonera muzukuru nai. Muzukuru wandoziva ndoti handimuzivi. Hazviti. Wakamuramba wani pamwe. Hai vanambo heramba. Ndo conduct. Ndo conduct 1. Nani katadza kuzva muzukuru wavo? Ndoti kwai handimuzivi gero. Hai ramba hanzi. Chicha wanga chaonekwa ipa. Ah. Right. Dzakashota. Ndo conduct 1 yakapikwa nemapurisa. Ipapo ndoti vaiti akaenda kuma conduct kwaende bvaenda kuma messages idzese kusvika akatora nguva yake kusvika apika anonzi mai Alice. Amzonaka. Andizivo chaakapikira kuti mai Alice chi. But unfortunately mai Alice wacho akabva aita muzukuru wangu. Ndikamubvunza pamapurisa akabva aramba kuti handimuzivi mai Alice yeye. Akutoroverera kuti ari mai Alice yeye ndio girlfriend yacho. Kusika ndamufonera. Taurai chokwadi. Kusika nda Taurai chokwadi. Tinogona kumufonera ka Alice. Ndama Alice here nai vanhu vamwana. Tinogona kumufonera ka mai Alice. Aiwa ndinambobvunza varatidzwa madzi mukumedzesa. Wozoti kwai ndio girlfriend. Amene kumapurisa. Handizviziva nonyepa ava zvimwe zvacho vakungotora vachinyepa. Ko akafonerwa mai Alice wacho. Akataura zvandiri kutaura izvi. Aiwa magara enyuka nai handi maona kuti muri kuda kuya kuno. Unenge wafonera kanti semini ino wangu makandisvibisa. Kana ikoko muri kundisvibisa kwamadzinisa kandina nazvei. Kwewe zvinodarika kundisvibisa kwawaindiita nenyika yese. Makatizirei pamba. Munhu wapi? Ndakatiza kutaurisa nekundithiretena. Kupi thiretena kudi? Munhu mukuru akadai. Nemushonga wakandiisira muti. Mushonga upi? Ndakauripota kuna vatete ya. Taurai mushonga imi. Wakandisira mushonga muti. Ndikakuti mwati yako. Ukaramba kumati ukaidira muti. Hii, amunyari kunyepa bishop. Ndobva ndaramba chikafu chako, ndinokuramba chikafu chako. Ai, ndichibva ipa bishop munonyepa. Ndibva yenyu pa bishop. Iwa ndiro. Ai, ibva ipa gara. Iwa tobva. Indabva ndagara ndabva pa. Iwa tobva kapa kuma bishop kudai. Endabva. Se unoriraramire inemba yako nenhema uchitora zvose. Ndimi muri kunyepa. Ndimi muri kutaura zvenhema ndakaita ndimi. Ndongo nemukadzi manje. Ndimi nhema. Aiwa. Ndimuri kuti handi muri kutaura nhema ndakaisa mushonga. Ndakaisa mushonga pano. Kutaura zvandakabvira pano. Ndakaramba muti kupi? Magara ndo ma. Ndakabvira kutaurisa. Aiwa munongogidonga iyo. Nekuti chichidzira nemapurisa. Aiwa nemadzenyu makunyepa. Mungachichidzirwa nemapurisa inga vaimbe nogara chinzumba mune mapurisa. Nei. Ava vanonyepa. Ndikati uyatiite boni munhu anobuda apa achimhanya kuti ndakunotaurira mapurisa kuti wakundirepa. Aiwa zvaarutaura izvozvo. Wakundirepa. Hai munonyepa. Aiwa munonyepa. Izvi ndodzonzi nhema idzi. Ndanzwa bishop muchitaura zvekuti makaisirwa mushonga muti. Makaisirwa sei kuti mushonga muti? Ti yacho yakavava. Ti yacho yakanhuwa. Masamba acho ari pandoti. Ko yai gunhwa sei ndinda katenga mazamba. Haiwa.
koti yaka zvichinja kupa kuvetise tiyo yaka nowa ikavava alright na nasa ndichamwiti kutora kwamaita amai dongo kuti ah ini nzimaona langu ka marriage hapana pane yamati de yamataura so muti pamamuchitora yamati bishop ndo mushonga batichi pamamuchitora pane yamataura yamati ga makati ah bishop ah bishop ne wokuchipara kuti choka ndiche mushonga nokuti kana uri wechoka ndinotaura choka apa wakundinyepera mune mune umboyo here kuti munhu ane mushonga pa. Ah ndiri kumbofungira kuti vana wo. Okay. Ndofungira kuti vana mushonga nokuti zvinhu zvacho zvinoitika handizvihwisisi. Oh ndaratudzikadzika napo ipapo kuti ndofungira kuti mushonga ari pano zvaneta. Eh nokuti zvinhu zvacho zvinoitika handizvihwisisi. Handi. Bishop tichipedza zvedu nyaya. Pachine musha here apo. Hapana. Muchirongei amai vachinzwa musha hapana makatama tatoya nhasi futi vachita vachitotuta. Chiva udzai mudzimai wenyu kuti ayo ini semunhu anakasenga taure naye newe ndazoyewo nevanhu ava rekai ndikuudza kuti zvatakaronga ndezvizvi ini ndoda kutongovazivisa chete zviri muku mhosva dzavo dzese dzi nezvavakaita kuramba mwari kundisvibisa kwavaita nenyika yese yezimbabwe kushatisa zita rangu nekusanditeerera kusada kuve mukadzi wangu kumutsiura achiramba kunditukirira nekundichisidzira nemapurisa kubva kwangu paari ndakabtiza mhosva handidi kupara mhosva zvachose ndakaona kuti basa randinaro iguru nezvese zvaari kutaura izvi kuti zviri zvemushonga zvese zvizvi zviri kutsvaga kundisvibisa zita rangu izvi ini ndinonamata mwari mupenyu jehovha wohondo jehovha wokudenga muzita rajesu kristu iye ari kutsvaga kuti ndikasatonamata ndozvaari kuda mumwe musina kamutaura kuti ndonomwa doro here zanzi kana manwa inwai handitika rit ndokuti iye pachakanongoda munhu waanongogara naye asinganamati asingadidididi zvino izvi zvese zvandawana muupenyu hwake izvi nezvakandibata nezvakandigumbura izvi wana handigoni kugara iri dhoo iro raivhurwa richibiwa amzvanaka one day makashayikwa dhora mumba umu handitika nyaya ndikaziva kuti dhora iroro iroro rine chekuita mashayikirwo araitwa namaya amzvanaka nekushayikwa kwezvinhu zvese zvaiitwa mumba umu ndivo vaitora nemwana handitika saka ini ndogara nemukadzi mbavha ndomudii ko akanosecha mabhegi evaenzi aiuya mumba umu aisechwa mari idzodzo dzichishayikwa ko tikazoenda pamusangano handizvanaika mabhegi evanhu osechwa idini saka ini mashoko angu ekuramba mukadzi wangu ari pagwaro iri randamunyorerai ndo mashoko angu azere nechokwadi chacho chizere zvandichamuitira nezvandichamubatsira nazvo handichinji uyu nyakuda akapengereka zvakaita sei handitorege kumubatsira nekuda kwamwana wangu hazvigone handitorege kumubatsira ndinomubatsira endamupa zvakanyorwa in writing hamzvanaka nekuda kwemwana wangu now tsamba ya ndati musa handiti mune kopi ka kuti muri kuna kuasira ehe handisa kuti miverenge ndaida kuiverenga kuti ruzhinji rwezimbabwe runzwe ingoti zvimwe musaverenge ndikuona kuti mapeji 10 ka asi vangu ndinoverenga iyi yakanzi divorce letter chete hamzvanaka ndoda kuti vatezvara vangu vatange kuzvinzwira semanzwiro ari kuitwawo nyaya yangu muzimbabwe yese handitika ndozovatumirawo tsamba iyi handitika ruzhinji rwezimbabwe inzwai tsamba yangu yandanyora kuna mai vari kuti ndiri kuvakanganisira iyi tsamba yangu izere nezvinondikanganisawo pamusoro peupenyu hwangu navo zvandazosvikawo nhasi kubva pandakaita mwoyo murefu uye 1 year 6 months haisi nguva yekuti vanhu vanobva vakurumidza kuparadzana asi nekuda kwokuti amai ava ndatadza kugara navo nekuda kwezvikonzero zvizhinji zviri patsamba iyi yandanyora yekuvaramba nayo ndanyora tsamba yangu ndichiti 2 ngoni dzashe nyengerai mai tk junior dongo from ted kiston dongo vanova inini reference letter of divorce pakugara kwose kwataita mumereji yedu kusvika ipapa patasvika hapana maresults abuda mukusimudzirika kweupenyu zvemusha
wakatsika tsika ukazviramba ukaonesa pachena kuti zvemusha hazvisi zvako zvekurima ukazviramba nhasi zvekunamata wazviramba zvepabonde chaizvo newe ihondo haudi ndikaita sendinokumanikidza unoti wava kuenda kumapurisa usiku unomuka uchigara asi ndichiona kuti wakakotsira ndikataura nyaya iyoyo unoti ndiri kukupumha uroi ndiri kunyara nemabasa awakaita mumba malandlord muchifasira door muchivhura nebanga iwe nemwana wako tadiwa mereji yedu yazara nemheremhere nematambudziko kupopota nekutaurisa kusingagume ndava kutadza kunamatira vanhu nekutukirira kwako waputsa sangano ramwari zvose izvi pamwe nezviri mugwaro iro riri attached ndakundikana kurarama mazviri zvino nekuda kwekukundikana kwako kudzoreka nekutadza kundiremekedza semurume wako uye kutadzawo kundiisa pachinzvimbo changu mumba sababa uye semukuru wesangano pamwe chete nekubuda kwaita vanhu musangano nekuda kwezvawakaita ndaona kuti zvako zvekuve amai vanokudzwa zvaramba uye kwatiri kuenda hapana kuvanhu vose vaunoziva nekuhama unonditaura zvisimo muupenyu hwangu uchitsvaka kundinyudza nekuparadza chechi ini handichakudai amai wanano yedu yaperera pano mosununguka henyu pamutemo wechitendero chedu musangano redu as per church constitution chapter 6 of 1 act 1b of the church constitution has given me the permission to make this decision of divorce against you pamusoro paizvozvo handichina dzimwe hurukuro dzandichada kana kupinda madziri zvachose kana paine rimwe danho raungade kunditorera sununguka hako kuita izvozvo ndiripo mwana iwe neni ngatichiisai musoro pamwe chete tisangane pamwana zvose zvinodiwa pamwana ndichazviita pasina kukupokana kana kukundikana asi ukaona zvisingakufadze pane zvandinenge ndichiitira mwana wakasununguka kuenda kumaintenance court vanokubatsira kuti ndiite zvinenge zvauya mupfungwa dzako asi uchenjere kuti zvauchawana nekoti zvichatadza kukukwanira ukazotambura uye kana zvakasununguka unozopotawo uchindipawo mwana tichimuonawo tose ukange usingadi futi haumanikidzwi pamidziyo ndofunga ndiyo midziyo yacho izi pamidziyo pane zvose zvaunazvo hapana chandiri kuda kutora tora hako zvose uye chaunenge wada kutengesa tengesa hako wakasununguka ndakupa zvose kunze kwefremu rebhara riya riri panze because ndakaripa tete kuchivhu iro fremu riri kwako iro ndinokutenda napose pawakandigonera gupuro rangu idola gupuro rangu iro $1 iri dora racho nyowani futi risina kubvaruka kubva izvezvi wava mumaoko avabereki vako bye bye wako anokuda aikuda dongo I repeat chikafu chako nemwana plus rent ne self business rako ndinokubatsira kunyange hazvo utsinye hwako kwandiri uchindirwadza mwana wangu andimurase ne dora racho iri mapepa ari kusera igrivend itsamba yandanyora kuna vatezvara vangu inofanira kusvika mumaoko avatezvara vangu my grievance ndopane zvichemo zvangu zvese zvandatumira kuna vatezvara
nezvaifanira nebasa rose raifanira kunge richiitwa nemwana wavo riripo neripoti yakaitika pamusangano iripo nezvidzidzo zvavakadzidza vachipika mhiko kuti ndichaita ndiri mukadzi waArchbishop zviri pamapepa aya zviripo zvese ndoda kuti zvisvike mumaoko avatezvara vangu nedhora racho irori regupuro zvakadai handitika aya amai Archbishop mazvinzwa akazvitaura nemurume nazvinzwa munoti chiinazvo aiwa hatingamanikidzi pa kana munhu asi achada hatimanikidzi zvatoita zvakanaka asi zvimwe zvokuti ndiri kuba izvi vandinyepera mwana ndiye akaba ndofunga ndapedza ngondo ako mwana ndiye akaba ai tisireka mari hatinaganitamisa handiti mari hatina mari sei mari handiti aya inini izvi chisiyai mari kamari hatina ndanyorawondo patsamba kuti zvisiya izvi hatina gasi rapera undimhanyirire mberi kana chisiya ndinosiya tsamba iyi tondovapaamaita sa hatina kuda kuzokurambanisa tanga tati tingatiye nemurume wenyu kuti muone kuti ari kupi urai uyu tauya naye magona handitika regai tigova pachaenda kumusangano kuti aite murume chaiyo kana munhu asakade munhu autize musha mari sisi ese zvikafu zvandichatenga ndichange ndichigara navo kuitira mangwana chese chandendatenga chine risiti ndichagara nazvo kuitira mangwana zvigondibatsirawo nekuti vari kufurira vakawanda yapere saka mava kugara mama mabhadhara rendi ndandatokumbira kanjiti iwo vandipe handina kubhadhara handi makati kana mawana togofona kuti muchauya ndaichifona akupa mvumo yekuti usuduruke ndisati ndasvika ndiani kumbe muchisvika kumba munouya ani matova ne 3 weeks kudzoka pano ndatakupa mvumo yekuti usuduruke ndisati ndauya ndi ndozvatati maane 3 weeks kumhanya speed zvakawandisa ichoicho chinhikikiri icho chiprinda icho hachina kufa chine masensasi chete ndiwo anoda kugadzirwa anopinda makatriji mukaenda kwawoka uko pavanhu anoita zvekuita mashini nekupirinda mapepa munovatsanangurira kuti chinobaka zvese hazvinoita masensasi chete emakatriji ndiwo anoda kuclina unotengesa mari yaunoda uchengete mwana wangu iro generator iro rinoshanda rakarisevhisa maybe ringangonetsa kumuka nekuda kuti ragarisa rikangoiswa petro chete rinofanira kumuka kana muchida kuritengesa munoenda kuna chisasa munonegoshiesa nachisasa anogadzira mambota bike anogona kubva akupai mari ipapo ipapo kana asina kugutsikana anondifonera kuti anogona kufungidzira kuti pamwe zvabiwa anondifonera ndofunga chandingangoda hangu apa chete apa makiretsi ayo ndokuti asi aiwa makiretsi siyai ndaa junior ima hapana chamuchatora tambo dzamakatora nemagumbezi zvakakwana makiretsi aya ndeyemunhu aiwa makiretsi ndaa junior hapana chamuchapa hautorapa nai munoona nharo dzaiwa hapana chamuchapa tinobatsirana sei manje aiwa makiretsi hamutori zvese zvepapa hamuchatori zvamakatora gumbezi kapeti tambo zvakwana sori nyie nekumira hangu ngodaa makiretsi hamutori ndangu siyanai nao vanga vakabhadhara rendisanditiugara vangu vakabva vabuda zvemba mawandizizivi kutozvizvavo zvimwe zvepanapandii ini ndobva ndati no mudhara vangu vangobuda sei and wenhatisandi mudhara ndaiva navo takaparadzana kanasingati mistake pachechi pazaoja makusemuzaasi mai vakati mudhara watora magumbezi wadii watora hende dzimwe kuda dziyakatora kudhara inobva zvandibati mudhara kuda kuti handina kuwana time yekutaura navo vangadai vanditaura rega ndivafonere ndavafonera foni yavo haina kudii ndokubva ndaenda pane maigro angu ripamusoro apo ndokubva ndati maigro ndokumbirawo foni ndoda kutaura nani namudhara vada fona foni haina kudii haina kuita mudhara vakazofona kuna maiguru maiguru vakakati vangoma ndovada kutaura nemi vanga vasina ita kanzi vangomomovaudza ndichavatsvaga vapinda vakaenda mudhara
Daro bazunyara message. Abango mondiripo. Musazvija munhu. Pane zvikuitika zvichi but hai musazvinetsa ndiri ndiripo. Ndiri kana munyarawo. Danyara chakazondinetsa manje. Amai ndakasvika pano, amai vakandiri kuenda kubasa, vakaenda kubasa. Vakauchi vaenda kupolisi, vataura mhinu zvavataudzana kupolisi. Akadzoka. Pana apa ndikanzwava vachifoni, nge 2 or 3 days ago. Zvikanzi mudhara wafoni. Wati vaitisangane papathfinder, pane chikuru panonzi papathfinder pamusoro apa. Ini ndandiri pano, ndakazobuda zvangu ndikaenda pavachimashosi panaoka pao, ndazwa kuti mapana apa. Ndikaita zvindaita, ndikabuda ndikaenda. Ndadzoka pana apa. Vakati mudhara auya, tasangana kumashops. Vandipa girosari. Asi ndavatoende kumba vati kumba ndiyadi? Handichauyi. Ndakatozomutsvagira kumashopi kundaudzwa kuti mamuri pano. Zvikanzi vati kumba ndichadi? Handichauyi. Ndati pangoti kumba usauyi sei zvikanzi vati kumba. Ndavati mari rendi vakati mari rendi handina. Iyo ndiwonogara kumba kupi? Ndakanga ndatugirira. Ndine kumberi. Ini ndobva ndadzoka pano ndionai pano ndiri kuyeperai kuti ndizvise ndine madhamu yangu pano ino madhamu yangu inoshanda kuti tauri aipo pano ndati onai amai kuti nditi budai hazviiti pano maonero angu ini ndinogara ndega pano kuti ndigare nemi vadongo ndovakavaya tsvaga imba pano muri pamwe chete kana vadongo vabuda handioni zvichindiitira kuti ndisare ndichigara nani nemi saka ini hangu musi wa 31 kana vadongo vasina kudii kuuya ndinoona sekuti ndingoti mubudewo henyu munotsvaga kudi kukuenda ndinoona zvakanaka ndakamirira vadongo vadii vauyi ndichavafonera ende ndinototora kumbovafonera navo dzidi dzichiramba nhasi zvenhanje izvezvi nhasi nai ndichavafonera because vandasvika vakati tavakudi tavakubuda musati vakwana ndamboti vabude vazvipukurire ndovanotaura kuti ah tapunga kudi kubuda kana pane chakadi chakashata kapunga munongodi vakauya kaaamufana ngoroi atobuda kuro vanondotingondinde kumberi handiti mari vakamufana vakati ndoda 10 dollars yekundoda zvinezvi vakandiri 4 dollars fana kati handikwanisi kutakura ndotakura nechi nenyaya kuti mufana ava vafana vangu vandinoziva navo munhu kati amufana tondiwai chitakura piwa 4 dollars yapo 6 dollars ndichakupa ini mubva vaenda saka vaenda kudai handiti pavaenda kudai ndobva ndaona maakuuya mamesa ngoti nditeruzi saka pana apa kugara kwangu nawo ndamboti taura handamboita problem nawo zvaitombooma rendi hapanawo mari yese zvaunotaura mari yanonoka handizozivi because ndichataura nemunhu ndozvaunotaura chokwadi kuti vati mari hakuna uvo vadongo vanogona kuzondipa mari musi wa 10 musi wa 15 handi asina basa nazvo ndiri munhu wenyama handiti kana kutongoita 2 months ndotaura kuti hano munhu ataura chichemo chani chake pazvatombooma handiti ndinototi one family chichi sipo handina chekuti torai uvhu mubiki torai shuga mutezo sevanhu vanini of course vataura nyaya yemwana yekuba mwana akaba ndikatombobuda ndichati kuona pano mwana wenyani ndichati kumuona pai pano vakamboti vakuenda kumusha totsvaga mari ndiende kumusha ikasha akaramba ari pano vadongo vandambotaura navo ndikadzoona mbaati amai inini kumba kwedu kana kukura kwangu ndozova kuti mwana kuti aite njiri ungaenda kuchikoro mwana uyu anga achiita zvekusanzwa pandiri kumutarisa zvangu mazuva ndoona semunhu avachi right vanhu vanoona mufana wekumwedzi mufana wepamukoma asingati chikoro ndoda kuti mwana aende kupi kuchikoro itai kuti mwana aende kuchikoro because anosekwa ndini kuti mwana wekwamukoma asingati kupi chikoro vadongo vanambotaura navo hameno kuti vakazonotaura navadongo vakaurirana ndikaona mwana ava kuenda kupi saka ini kwandiri ndangoti zviri mui vanhu vava right kana kuti nditi vadongo vakatongotaura neni ndofunga kuda 5 minutes tiipanapa zvenyaya dzavo dzesedzi vanambokaandikuvavandiraaaita zvavanovaitavo zvani zvavo zvekuti kana zvese zvekuti vakazombonetsana izvigara ndani zvapana ndingo takagara ndofunga kana ivo
ndida kuti achiwa mfana akaba phone tu ma phone andendeka akaona ma DVD yangu maona pana kamzukuru anga baba pana yaga na pana mfana wechidikiwa baba pana muzukuru wangu ndikati mboto rwali muzukuru wangu tasachauraya pana ndashika pana pamzukuru achisikuru mandira chi mari ari mfana wabachi mari later on kutoti ndizoziva kuti mfana nekuti ndiri mugari uno ndakazoita follow up ndi kuti vatoziva kuti mwana anoba ndakata follow up kunosvika kuchikoro kusvika kushamwari dzacho kusvika ndarikavha zvine zvavo zvimwe zvanga zvabiwa asi vakanditi angomu ndanyara ndizvaita sei ndikataiwa mwana zvinongowanikwa mwana anogona kudi kuzviita chiro wangu anogona kudaro ndikatombovapa kuti wangu aimbodai achidaiwa but mwana aifanira kuita chi izvozvo saka iwo ndichitaura chokwadi vadongonayo madongo vakava nemweya wekuti kuda ndichavati chibudai asi ndakati hayo karai karai izvezvi dei kusina incidendi iripo ndinofunga December ndari kusouth africa ndakavasiya pano mwedzi wese vava vari vega vari pano ina anonyatsogara pano ndinoshanda kubasa ndirisecurity ndoenda kubasa manheru pamwe ndoita 8 days ndisiku pano ndikauya ndikarara ndotobuda ndototendera zvokuti pamba pana ndaitoti ndo vari vai and even my rents ndavabvunza ndikutaure kuti ndingopedza muno meri mubata ma $60-$70 but ndakati semunhu ari kugara pamba imimi mda munokwanisa marii ndana vati $50 ata 51 didi handikwanisa ndadrid munokwanisa marii $35 ok ndipei $35 ekare ndofunga vangabukura zvachose ndizvozvo kana kuda ndichinyepa chokwadi chakakwana vataure kuti saka kwandira handinangoita problem navo ande ndaini ndaitoti kana ndiri kubasa ndoti pamba pane ndaimbogara ndeka ndizokumashure ndichienda kubasa ndokumbira mufana wapo urari kumba kumbira wapo urari kumba wapo urari kumba ndobva ndaona zvimwe zvinhu zvangu ndakuzvishaya ndobva ndaona kuti no besi uchide kuti nditsvage munhu wandoziva kuti uri pai uri pamba ndopakauya ende vachitouya havana kuuya vari vakuti vanogara pamba vanga vane problem dzavo vanoendakuendakubanaspekugara vane shamwari yavo ndaro ndoza shambani akavatsvagira pana akati nova mukoma wangu ane dambudziko mutsvagirewo ivi ndikati ano semunhu zematora vaita angarari musango ngaauya amborara ndichimutsvagira pekudi pekugara kusvikira ndazimbotakavagaraiwe kana ndotondivaona vadongo tosamisendibaba ndoto pane nyaya dzandotovatora kuti handa ndine nyaya dzingave kana dzimwe dzeupeni mangu 3 ndandinyaya mbotibatsira tichitotaura nyaya tichienda ku izvi zvese izvi amina vakuru vakati chakabudisa chibachi mateka vanga vachiita vanoitawo zvavo kana ivo kuti nditi vakamudiza havana saka ini zvakatondibata mudhara amubuda atadze kubudza kuti ndabudawo saka zvakandipa pressure yekuti ndivafonere ndivafonere izvozvi zvimusuno zvakazoita mudhara anoziva kuya apa mukadzi rosa atadza kuti madumba kana kuti andifonere kuti ndakusudurukaisati ndasuduruka vangu ndotora mataurira angu saka ndazosvika panapa because mai ndakavati ndakamira mudhara asi kana mudhara asina kudzoka musi wa 31 ndo musi wenyu kupedzisa kurara pai pana kana mudhara asina kudi asina kudzoka because handikwanisi kugara nemi nekuti ndaigara nemi muri mukadzi wemunhutu kama handikwanisi kugara nemukadzi wemunhu murume wacho asi pasipo ndirikutaura kuti ndiribatewo imango zvijekesawo magarira makaita matambirira makaita handiiwowo pakugara navo nemabvirochi avakuita kuti hamuna kudzinga munhu pano matongona munhu akutoti ndakuda ini ndakamutendesa shona yangu dzoku mashure I said kuna mai dongo kana mudhara asipo pano handikwanisi kugara nani nemi asi garai kusvika musi wani musi wa 31 iwo ndokusumuka musi wani nhasi musi wa 24 ini ndakava ndiri kumira kusvika mandedi yapera mumaindi mangu
kuti ndione mudara ari kudii ari kuuya here ndo pandiri kuita mubvunzo inowo kuti ndakati ndiri kuuya kuzobhadhara mari yerendi musi wefriday izi musi wa 26 iye abuda sei 24 ino 31 isati yapera ari abuda sei aona kamwe munhu anomubhadharira rendi ndozvazvinoreva Hanzi maona muna haru kubhadharirai mari rendi mai. Ndiye pane munhu anobhadhara rendi munodhura kuse munhu ndo. Handina. Nai kana wanzi wo kusvika musi wa 31. Ko iyi mai wana kupi? Bipi? Mari yamabhadharo. Aiwa ndatokumbira kuti vasane kuti vagozoti. Wakumbira sei? Asi ndaresha. Aiwa kuna kuna. Nai kana wanzi wawana hamba ndakubvunza iyi. Wawana hamba ko ndikanonoka ikazopindwa. Ndangosana kukumbira kuti musi wa 31 vanenge vatipa mari. Alright. Eh ndakumbira. Okay. Handingatika mari ko ndekaruza mba yacho. Inya yabedzi yekungoti zvinhu zvese kana kungave kufamba kana kungave kubuda nekuenda kwaendwa kana chaitwa chaitwa ka munhu angojaira kungoita asina kusuma murume wake aiwa apa ndichagosuma munhu achipe ndaisuma zvachezvi apa vachagari pano handivangotaura ndakakuudza kuti nyarara kana wanyarara udza mai melody kuti chiudze vadongo kuti handichataure futi vondifonera ndobva ndauya ipapo ipapo aiwa chidzoka chirega here Aiwa ndapedzerana. Ndapedzerana here. Hazvo kudzoka bodo atigadi kutotsva. Ndapedzerana kudare. Eh. Ndiri kutaura previous. Aiwa kuzoti ta two time chiregai kundikwesena. Handi mari tatopedzerana. Chiregai kundikwesena imi chimuri primary chet. Chiregai zvokuchandikwesena kuti vazokupira. Ukataurisa futi handikupe. Kusvika ukataurisa handikupe. Ndotoda munhu anya kwandiri akapfava. Kwesena. Mababa dere. Azi kundikwesena hazisi mukadzi wenyu. Eh eh aiwa kukwesena ndichakwesena. Zvemutemo hangu ma vano vapedza kutaura nda zvoro. Zvokuchandi pamutemo kana ndapamba sei aiwa. Ndana kaiteerera futi. Eh. Handiti. Ndinoteerera uku, ndinoteerera uku. Eh. Tamba ine zvandanza enda una ichiswa kwanditi. Ine mashoko andabata bata. Kuti mudara vataura zvavataura. Handiti. Eh ibaba babo. Ini ndakutaura kana netsamba nemashoko ataura namudara etsamba yavo kunyange iyo mudara vamba vachindibhadhara rendi ini ndaivaramira ibaba handikuvandiri because wangu ni mudara akauya papi pano except kuda mudara kana aizouya agara neni pasi tikawirirana kuti no so but kana ndopandaindura kunyatsounza shona yangu mudara semunhu wandandisingabatiwo ndidzi saka vandaka vati kana mudara asina kuuya kusvika musi 31 ndasitemi kurara pano ndidzi itaiziva kuti mudara pamwe ane mweverezwa ndakabata mari kusvika month end ndidzi saka nhasi handigona kuti munhu muda mari yake isina kudii isina kupera ndidzi kana mudara achandiudza kuti ngombe ndafunga kutama ndafunga kuenda apo tongobatanisa mabata tagara tichidii tichiita saka mudara ndafara ndiona mudara vachiva varikona ati anam kuti ndafara kuona muchiuya namudara ana akabatiza ibai credit painoona wenda abatiza kamurume muti kana mudhodza takati dawo akombwe akamadongo andi aikutaura zvinhuchizadzisekamuchizazoti vhozi nyaya inenge ida kuti achitaura izvichi because handidi kuti amai vachibva pana kana ivo vadongo vachibva pana kana nyika inga kupupurira kana iwo nemwoyo wavo kana iwo vagara naita naukai pana kana pane problem vane vakasununguka kana kuti havo ngomo vanga ane problem aiwa sota kanyaya pasina nyaya arikaindi taure problem yacho isusu magarire edu panapa landlord wedu navangomo handifunga kuti kune mumwe munhu akaita savangomo kumachengetero angu vachitiita pana mazwa itaura kunyange zvemari dzinobhadharwa muno mumasabhabha muno izi asi ino vakandibhadharisa 35 instead of 60 or more mwoyo wavo landlord wedu aiwa wakanaka ini nehangu handina chandinoshora kana chimwe chete zvachose kunyara kwangu kwanguvapo pakuti ndigere pano nemhuri yangu asi mumba mavo munopaswa muchibiwa ndo zvanga zvakungondimanikidza zvakundibata chete but landlord wedu aiwa handidi navo kunyange naizvezvi handipesane navo zvachose nekudai ndikanogara kubotswana ndinotouya ndichionana navo izi zvangofanana kuti tangova mukoma nemunin'ina zvachose aiz a good man amai junior munogona kuzochaya mukana wekutaura
Samuru kuda apa? Sudah aku di mana cingkir dua nanti sih. Cawra itu di pupana. Ini cina dah aku di mana cingkir sama nawake. Mende sa kuchikoro chikafu kiso zimwana uyu mukatasa yembe chaidzo mwana ana ali yembe dze preparation manapkin ndakatesa ne dende iri ramutona arutadza kuchengeta mwana kuchengetwa mwana kana aiwa ndutaraka zviripo kuti mwana ine madende ana kana chini ndezvinondomvekedza madende asi baba vanoti vanoenda kubasa mwana wacho ari kutambura chekudya chacha hana chekupfeka chacha hana mari yacho yemukaka hapana vanongoti ndichakupai ipapa patabuda chitipe mari yacho munhu atarota hatina saka torarama sei toita sei apa hapana kuchabetserwa kana kuti vachati pamari here hendi Ah, ndi fungi kuti inobuda. Kana kuti vachachengeta mwana? Ah, ndi fungi kuti zvichabuda. Maonera angu. Eh, Simone, chamuri kuda kuti bishop vaite chi kumwana wavo. Vachengete. Vamutengera hembe chikafu, zvese zviringokodzerawo pamwana. Ngazvitenga zviitwe. Handiri. Saipapa ndiri kutaura kuti vakangobuda vanasira mare gasi. Chobika nei. Toita sei mwana angaita kudya ndofuma mai mchiona chitochema pa, mai mchiona uchema inzara. Maporiji acho ndoranga ratosara nakata. Ndatengisa kuti ndanzaga nechiwezi rochi ndichage chiporiji mwanali asi mutemo mabisho chikafu chacho chacho havasi kutenga chikafu chakakonzire kuti nemanesi chinofawa kudyiwa nemwana asinga yangu kuti mabhonzi adini asimbi ehe achipo nyango zvenyumusi dakuda kuzodzika dzika nenyaya yekusada yekusayamwa kwemwana takusiiwa tiri mudenga mudenga kuti mwana asi asina kuyamwa muachiti kwake muachiti kwake aiwa yekusayamwa kwemwana ndiri kunyepa hatina mbofamba ina handitauri nhema Yangu yokuba mbofunga manzwa zvataurwa apa nemuguna lero kuti wangu. Leva iso sere kuti medongo akandipedzera mbaye asi vataura kuti mwana sekutaura kwandi achingoita kuti mwana wangu ndiye akadini. Andirambi kuti mwana wangu ndiye akaba ndofunga mangonzwa mataurirwo. Kuba ina ndibi. Ya takudzokera zvibe kumashure tatu bvaiko tarada kuti mukuti vachiri kwavari pamberi pedu kuti chamuri kuda kuti vaite pamwana. Eh kubva dara rendi kutenga chikafu hembe dzemwana zvese zvinongodiwa pamwana. Eh izvo zvitotora rendi yekuti tibhadharo. Eh. Andiriga. Mazinzo vadongo zvekudiwa. Eh asandi di munhu anopaparika. Aiwa apa zvekuchapaparika hazvichinei nokuti hazvichi handichazive nyuka. Nyangwe ndikapaparika, nyangwe ndika matondisunungura zera rangu ndichiri mudiki. Matondisunungura maita basa. Ndikagona wane munhu ari kufambidzana naye. Izvo zvazvichinei. Zvatopera. Aiwa. Handi kutengeri. Kwani izvo? Saka handi matita muchandida zvemunhu wangu kuti ndafambidzana naye muchini inazvo. Nei havana kuita here pajekerere. Saka izvo zvamuchiregai handi pamutemo. Ini ndati zvemutemo yenyu handichada. Ndaifanira kunge ndichibhadhara rendi kusvika musi wa 31. Wabuda sei usina kundiudza kuti ndakubuda. Ndogodza munhu muchiri baba wepano here? Ndofunga mangotaura pajekerera muchati baba wepano hamuchanditonga. Saka ndoita zvandada imi ndipe mari. Chete. Chete, chirega chiyane here zvakawanda nezvangu. Ndiri kamari kwandiri unofanira kunge wakatodzikama. Aiwa, itse masi kuti mutipe mwana kana zvanesa ndoita zvemapurisa. Aiwa, ndozvo ndakuudza kuti kana kuti ona. Ini ndichadzikama nokuti ina handichaziwenga, hamuchatudzi kudzikama. Andoona uye ndiwo chandudza kudzikama naye. Kemi zvokuchadzikama kwangu muchavene nazvo. Rodhi ndiyo iyi. Eh. Chigara watoenda kuma kumbendenenzi ndiri kana ndida ndokuperekedza aiwa mundiperekedzi ndichaenda hangu saka kubva izvezvi zvatiri kutaura takadai ndichatanga kukupa musi wandichamira mukoti ndichinzi ndikubhadhara mari apa rendi yacho tombobhadhara nei aiwa inda kumbendenenzi Uchipenda zvamaipitizve. Aiwa zvokuchapenga kwangu nei handichataura zvapfuura. Ndoza ndiri kuti. Zvokuchapenga kwangu imi hamuchine nazvo. Ini michingondi pai mari makanyarara. Hamuchakodzera kundipa mutemo, hamuchapedzera kuti wadai wadai. Izvozva aiwa nei vanotora pajekerere. Kuti havachakudai. Eh. Nani patona negupuro? Kana nemo matata hamuchada. Eh ani ati zvapera handiti. Asi kuti takubatana pakuchengeta chinyi chete. Mwana. Saka nei vachiva nei kuti ti wazofamba sei kana ndiwadi zvichine basa. Ndiri kuti hazvi. Ndokutoro choko. Izvozva zvobvisai aiwa ndaramba. Ndiri kuti. Eh. Chese chaunoda kwandiri. Taura wakadzikama wakapfava. Ndazvakati chiregai kuti pamunhu. Ai nise. Baba vapisi. Aiwa. Aiwa izvo zvasichira basa. Hamuchandipi mutemo kuti muri baba wamwana asichiregai kuchanditonga. Ina hachadi kuchatongwa nemi. Hachadi kupa mutemo nemi. Zvapera. Ndati kana uine chauri kuda kwandiri. Nemi vati chiko. Taura wakapfava. Usapenge. Zvichiitera havana kutaura here tikapedzerana. Hanzi kana. Zvazvizhinji vachazvirei. Ndipirikireiwo. Hanzi kana mini chamuruda kwandiri. Nisawe mchipopote mune ya makapaa. Kunda popote rezo zitu kutatuda mari ya niti. Haa, wata napambira. Ayi, wakwengu wakuzi, nipo mtema hindi tapezira, nitasiana. Haa, mtema uta wazo tapame. Eh, mtema hapachina, kichero kuchapa, wakwacha hapachina. Shapera, shapera. Eh, mkwa tupaye shuntete. Full stop. Hapana wacha tishada wakwa muri, matoti sunungura shahita. Nyango popote nyango penga. Eh, eh, imbele tupaye shuntete. Nukuti misi atishi nene mi, atishi nene mi. Eh, ducho kwa nishu. Gasa wajere jamari. Cheta $6. Oh. Saka mira ndikupe mari gasi. Ah maita basa. Handiri. Ah magare kuri.
Je
Oi.
Amira itimbozika mationa kudzokera. Zvinotoita pane mwana pajimi. Sure. For these and more stories, tune into Zim News BTV with Robert Tafumanei.